Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri guru Vakatiza Ndimika mune uturu Vakatetea Mukumbura Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri guru Vakatiza Ndimika mune uturu Vakatetea Mukumbura Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri guru Vakatiza Ndimika mune uturu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadi makadi vazukuru. Hanzi kwakadii kumba? Zvakanakai. Mabweresa mapashita. Mawisa mabhegi razukuru. Mabweresa. Wauya here nezvinhu? Hindi mapashita bwera zvitutu mabweresa one. Hanzi mabhegi ndiri kumaona eko zvinhu izvozvo zvauya here muzukuru kana kuti? Sezviro zviya sekuru zvendisingachazivi zvezvinoita handizivi kuti zvauya here kana kuti hazvisi. Ndaikumbira kubatsirwa sekuru. Ai zvauya zvipedzwe ndisekuru. Hakufuna zvitosesa. Wakuda here kuti zvibude muzukuru wangu zvinhu izvi kana kuti kwete nemwoyo wako? Kuti zvibude sekuru. Ngatochireitosa zvikuru. Uye nyama dzeZimbabwe raimira kutsogora. Uyo ngave kuno. Iwe, uya kuno kumire kumberi. Uya kutenga, kutenga. Iwe uya uya kutora uchitora kuno. Rasta. Odza udhara na sekuru Maraba. Tatenda. Varimo. Ah, vasati vasvika navo so. Vane mukomana vatatumira vasati vasvika. Vane mukomana vatatumira vasati vasvika. Yanga nani navo? Nike kopo. Yesa mukapo. Adzukuru. Vazukuru vangu. Inde zvinhu zvifuna kuchosedwa. Ehe, chokwadi zvinhu zvida kubviswa. Mazvi kuchosedwa zvinhu ndekureva kuti munthu walimba. Asi hazvirevi kuti kubvisa kwezvinhu zvakuchitaura kuti iwe wasimba ndizvo. Unotoma ndabva imwepo kutoma tatari kwachita mwana. Toda kutanga kunzwa kwamuri kubva pakatanga kubatsirwa mwana kusvika nhasi uno. Manzwizi. Pana zvinangu zvakuyangana kutsina wo zviri kutsina. Pane zvimwe here zvamuri kuona zviri kuchinja kana kuti hazvisi kuchinja? Mopupura pamberi pasekuru. Aiwa, mwana kubva tiuye naye pano hapana pane paakambotanga, ndofunga padhesi paairohwa nazvo aitanga kudaiswa kumuvha obva adonha pasi, asi kubva patakauya pano aita zvekungogwina kudaiso kuratidza kuti zvaa zvauya, asi zvashaya zvasaya simba kubva musi wacho kusvika izvezvizvi, asi haisisi. Nhasi ndopazoti takamira apo takuda kutora mabhegi, zvikanzi a ndiri kungonzwa vati ndiri kunzwa chi hai, ndanzwa kunga munzee mangu muri kupinda mhepo yakawanda. Hayi, bvinganiseleni kuti ndibveke mumakuto macho tangu ndinotofuna kuti ndireyo. Wanzwa here muzukuru? Hanzi zvinonzwisika, but nhau iripo ndeyekuti zvinhu zvida kubviswa. Zvaratidza unhu wazvene, zvinoda kuti nhasi zvida kuita se Udzibvambo makuto timbvekera. Hausi kuzvinzwa here munzeve, muzukuru? Newe. Iwewe. Uri kubva kurema. Hauna kunzwa kurema here? Inini ndangozwa makumbo angu ausimba. Ndangozwa zvikuti. Rekanti yangani. Hanzi regai titarise nasekuru kuti Zvakabva chii chose. Kana zvauyawo tinobvisa, asi kana pasinawo hapana. Ndizvo zukuru? Ndizvo zukuru. Sekuru vati vakuda kuchibvisa, handiti? Asi kana pasina hapana, handiti? Wazvipira nemwoyo wako here, nekuti pamberi pechita chevanhu, ndizvo? Kusununguka kwako ka, hapana munhu anogona kukanganisika, asi iwewo kana ukatsamwa zvogona kutorova umwe munhu, zvikaenda neumwe munhu. Saka chakakosha kusununguka kwako iwe, ndizvo muzukuru? Atenda. Mapashita enu muna munango mabasa. Mabhegi enyu pane umwe munhu wamapa here, kana kumbopa mukana kuti vakomana panosvika ipapo? Hapana. Atenda. Kusema kosa zokutose tinotendera kuisa maoko. Chibaiso aye, chibaiso. Ndiri mutongi. Chibaiso aye, chibaiso. Ndiri mutongi. Chibaiso. Oda kutonga komana. Chibaiso aye, chibaiso. Chibaiso aye, chibaiso. Ndiri mutongi. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndiri mutongi. Chibaiso aye, chibaiso. Oda kutonga komana. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndakutonga vakomana. Chibaiso aye, chibaiso. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndakutonga ini. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndakutonga vakomana. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndakutonga vasikana. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndiri mutongi ini. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndiri mutongi ini. Chibaiso aye, chibaiso. Ona ndakutonga vakomana. Ona ndakutonga vasikana. Ona ndiri mutongi. Ona ndiri mutongi. Ona ndakutonga vakomana. Ona ndakutonga vasikana. Ona ndiri mutongi. Ona ndiri mutongi. Ona ndakutonga vakomana. Ona ndakutonga vasikana. Ona ndiri mutongi. Ona ndiri mutongi. Ona ndakutonga vakomana. Ona ndakutonga vasikana. Ona ndiri mutongi. Ona ndiri mutongi. Ona kutonga vakomana. Saka saka. Ukuonesesa here nhai muzukuru? Matise Uri kunyatsokuonesesa here? Kuona chaiko. Wanyatsoonesesa paitwa basa rawakaita? Ndiri kuzviona. Semaoko. Sekuru Nyangatani mbedza zvose. Uyo. Mune chekutaura here pabasa raitwa? Hapana chekutaura sekuru. Semaoko. Muna mafara? Mune mashoko here vazukuru? Moyo wedu uri zvekusununguka. Mwana ane mashoko? Nawe kutenda chaiko. Kutenda chaiko. Tinochira. Mzukuru. Vazukuru ndakuchikumbira kuti kunewe chekutanga ndinokumbira kuti utaure navo vazukuru ava pabasa raitwa iwe. Totenda sekuru. Sekuru, kusangana zvekare. Eh, muri kunzwa sei nebasa ramaitirwa muzuva ranhasi? Ah, ndazokufara. Eh. Satani wationese nhamo iyo. Eh. Upenyu hwedu hapana petigere bambi. Tichitaura mazuva apfuura ayo maitaura kuti munoenda kwaMarange. Eh. Pane zvamaiona nokuti ndakanzwa kunge maiti maitoona nekubatsira vamwe handiti? Ehe, makanga musingachioni here chikara ichi? Ah, ichi chinoti chipe kuona chinoda sekuru Nyangatani. Eh. Ah. Ah, sekuru vanzwisisa. Tatiri munhamo chaiyo, nhamo kuite marombe chaiko. Saka hamuna kana pamaimbochiona mumweya pamunenge muchibatsira vamwe pepai kuti inini ndiri kubatsira vamwe asi ndine dambudziko? Zvaitaurwa kuti pane chiro ichochi asi hatizi kumbochiona. Ko chaikonesa kuti vazochibata kana vamboona vamwe chii? Ah, iyo ndokukorerwa zvoka ndataura kuti hapana waichiona. Eh. Ngokuti taitaurirwa badzi kuti pane chiro chinofamba pana kuti tizoone kuti chiri kubatwa here kana chiri kana kuti wachiona e hambai wobata hapana wakazvikona. Eh. Ah, sekuru tinotenda sekunyakatani. Ndinotenda sekuru wangu, ndinotenda. Ndinotenda chetationese nhamo ndisatani. Kune vamwe sekuru vakafanana nekufamba kwamuri kuita imimi e, vanoitawo zvemhanda izvozvo izvi vanorombera zvibhakera nhasi uno munoda kuvati chii makatarisana nechikara chabatwa ichi? Ah, ndisatani handi basa rakanaka do. Eh. Handi basa rakanaka. Saka mazvipira here pamwe muchadenwa kamuchidzokera kwaMarange? Aiwa, totozvidini kubva techiti twana kusvika tachembera tiri marombe techisenzeswa ngezviro zvenhando izvi. Asi mairova kasekuru? Ah, kurova tairova. Eh, ndiri kuti kamanje ko zvino maakudzokera pa muchadenwa kana parengi maakuroveka. Ah, kana kurohwa hangu kwakapinde kunaka kupinda kuti tione nhamo yakadai. Eh. Baba, pamusoro nhasi muri kunzwa sei? E, ndovimba e, pataitaura maindiudza kuti makanga mafamba e, kwakasiyana siyana dambudziko risina kubatwa asi mwana airamba achidonha. Nhasi uno makatarisa chikara chabatwa chababa ichi muri kunzwa sei? Ah, ndiri kuzwa kusununguka chaiko. Eh, Izvozvi ndinoitwe munhu ngevana vangu. Eh. Haikona kuti mhandu zvandanga ndakaita kuti ndikanga ndichifamba ndikafunga kuti kana uzwa kuti mwana uri kukotsora hapana kwandaikwanise kuenda. Eh. Hapana kwandaikwanise kuenda kuti ndikanga ndiri kuuya ndoti muroyi uya uyo waakuuya. Asi ka maivarambira? Ah, ngekunga uri kuziva kuti zviro izvi usi kuziva kuti ba pezvaisenzwa zvaida kuti zvizotishupe kudai. Eh. Taita kuti ha komana ndini ndadini wene nyange izwa ndiri pakashata sekuru ndotenda hangu sekuru. Ukureva kuti kutabviyangana zvaipa. Changu yanyu ukafuna kubasa. Hanzi iwewe muzukuru wangu iwewe wakatozviona kuti zvinhu zvakaipa izvi. Sei iwewe wakazoda kumupa uyo kana kuti nhasi uno tototi wakamupa uyo wakamutakudza kurema. Sei wakazodaro iwe waona kuti nhau dzakaipa idzi? Ndokushaisha zvitami zvo zvinoshata usvike ikweyo ndokushaisha zvisekuru. Ndokushaisha sekuru. Udareva kuti ufuna kuti uye aremerere. Waida kuti iwe wakataura wega iwe ukati waida kuti iwe uyu aremerere sezvo iwe waityiwa iwe. Ndizvo? Ndizvo zvandakataura chaizvo sekuru. Asi nhasi uno zvasvika papi muzukuru? Ah, zvakashata izvi. Zvakashata izvi. Unamafara? Iwe ngoma unoona mashoko here? Ah, mashoko ndinawo sekuru. Sekuru, ah, chine chi changa chanditambudza sekuru. Kuti nemhuri yangu ah, tata kushaya kuti ko chinhu ichi chinhu wai chino chakambobva sei uko asi taiti tikabvunza mukuru wangu baba wangu asingabvunzi zvekutoti hatiri kufara sekuru kuti simba ramuinaro sekuru. Ah, musazviitira ini ndega sekuru asi rambai makadaro sekuru. Dai sekuru mwachengetwa ndimwari sekuru. Ah, zako wakarodza nawo. Hanzi ko vamwe vako vawairoya navo muzukuru unoita sei? Naroora. Nevaroora nevaroora unoita sei? Apeno zvavo achasanganawo nazvo inini ndabatsirwa ndisekuru Nyakatani. Ndabatsirwa ini. Ndinotenda. Iwe. Musikana wacho. Eh. Uyo mukadzi uyu muzukuru uyu ndokutaura newe. Unamafara Hanzi une mashoko here panhau yenyaya idzi kana kuti hauna? Ini ndinofara nekuzosunungurwa kwaitwa mwana wangu kubva January kusvika izvezvi izvi ndasunungurwawo, takukwanisawo kuendawo kumba kugarawo pamba zvakanaka. Ndandashupika naye mwana uyu ndichingofamba. Aiwa, izvozvo ndinofara kuti mwana wangu asunungurwa. Pamusoro sekuru, kuna baba vemwana ndandoda kunzwisisa kuti iko zvino izvi maakunokwanisa here kufambidzana nababa, uyezve hasha dziya dziya dzepatakambotaura paya paya dzaasei makatarisa basa raitwe? Haa, kufambidzana sekuru vakadzidzisa kuti musazo hasha kana kurowana hakuna vachakunobatsira. Saka zvinhu zvese kana uchida kubatsirwa unofanira kutoteerera mubatsiri wese. Kunge vakati kuti ano inini ndini ndinopedza zvese, saka mukazoita hasha kana kurowana kura kuti makutora mhosva. Saka kubva izvozvi izvi vabvuma kudai, hapachina kana dambudziko nekuti zvinhu zvese zvava right. Chakashata kuti tinenge tichitambura iwo vasingabvumi, asi wakabvuma ukarora zvepana sekuru, hapachina kana dambudziko. Taakutongofambira mberi neupenyu kuti pamwewo tinenge takubatawo pfuma, takugonawo kuti totogarawo mumisha. Saka ndozvitakutofarira kuti haa, zvinhu zvaitwa izvi hatichina zvokuti ngati baba tingavati haiwa, takuti baba vanga vasununguke kuti vatisunungura. Asi nhasi uno pamunosumuka muchibva panapa muchanoita hasha here makatarisa basa rabatwe? Haa, hasha haungati unganodziita nekuti hasha hadzina kunaka, unopedzisira watogadzira imwe nyaya. Unofanira kutozvidzorawo nekuti hasha kugara kwadzo dzinozongogadzira mhosva. Asi zvakaoma kuti munhu agare nguva yakareba aine dambudziko, unopedzisira wane hasha nekuti dambudziko rinoti chero kushanda haushandi, nekuti kubva anotanga January, January ndokudonha, zvakatotanga May last year, handiti? Saka ndichifamba chiri nemwana pasina pandoshanda, handiti? Saka dambudziko iro manje unonga kuti chero munhu akakubvunza unenge wakatotsamwa nekuti cheunonga uchiita kungoti ukaona mari $2 unonga uchifamba because mwana anga akasika chitogara. Saka hapana chaita kuti nditi ndingafara nekuti wandaiti ndikapira wacho kuti baba honai zvandinazvo, vaitoratidza kuti ai, zvauri kutaura izvi izvi hazviko, havazvizivi. Saka ini ndochiona manje kuti asika kuchechi kwacho kwatiri kubva imimi muri kuzvibata. Saka imimi kana moramba, ndo chandakazoti ai, inini better ndimbosiya ndimbokochonora nekuti chechi iri kuti ndipei, imi moti handizivi. Ndati aino apa pakuda vana sekuru, hapachadi chechi nekuti chechi inoti munhu ngaaunze. Zvino izvi mazira atinoita vanhu vakabata mushonga vanotoda vana sekuru, havadi muprofita. Ndati aa, madzikoma ngatikochone, ndokukochonora. Saka izvo takuzofarawo kuti vakazotenda. Saka ha, zvekuti hasha tinotongoisa kuna Mwari kuti Mwari anofanira kuziva kuti ai zvapera, kana zvadai so takufanira kugara neugare kwete mararamiro atanga tichiita. Pfuma yese, mombe, ndandiri mombe dzakawanda dzakapera, mbudzi ndakambotenga mbudzi 10, one week 5 dzaa dzafa. Saka hapana chaindifadza apo chokuti ndingafara, asi kuti unenge uchingogaya kuti asi kudai ndandakaberekwa nemubereki anondirangarira, ndikamubvunza kuti apa pari kufamba sei, anofanira kunditsanangura, ndiri mwana wake. Iyozvo handini mwana wega anodonha, wamukoma ariko anotodonha. Hapana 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 chapapaine rugare ba. Vanhu tingati vese mwana akauya naye aitobuda mututu, mwana wake anomboita kunge anopenga. Saka hapana papaine tese, hapana anga akagara. Hati izvozvi kutarisa kufamily kwedu tinototi mwari pakona takawandisa, more than 20 mbindiro, but hapana anokwanisa kuenda pane mumwe achiti nokuti aiziva kuti ah, zvinhu zviri apa izvi zvinorema. Saka baba vaitorema zvokutoti kuti uti ungakwanisa kushiya kana kuvaudza zvasingaba. Saka ndofara nezvaitwa sekuNyangatayani. Ava ndisungurwa mhuri yangu mukutambura kwandaiita. Ah, ndopa kutenda chaiko. Totenda sekuru. Saka iko zvinezvi makuita semuchadzokera here munoreurura? Uyezve patakataura maiti chiprofita chenyu makaona chichikwidibirwa. Saka muchaita sei, munonoreurura here, chinozodzoka here chiprofita, zvinofamba sei kuchechi? Apa sekuru ndo vandoda kutomboti nokuti papapa nokuti kukwidibirwa uku kukwidibirwa nemishonga, handiti? Saka kana wakavharwa nemishonga, mheno sekuru vachaita senoti nokuti kana wakavharwa nemishonga ka, zvinoreva kuti sekuru ndo vanokwanisa kuti haa, muzukuru, ukanogeza mushonga uyu ka zvinofumuka, kana kuti ukadai zvofumuka, nekuti ndo vakatikwidibira. Handisi ndega ndakakwidibirwa, takawanda mumba medu tese, ndingangoti nhamba zhinji mumba medu tese tinoprofita, asi hapana anga achaprofita. Ende tainongodza mese makavharwa ivi. Saka ipapo hatizivi kuti sainzi yacho yaishandiswa kuti tese tobva tatadza kana hapana achaprofita. Ende munoziva zvinorwadza nekuti pane nguva yekuti kana muri pachechi ka, ponzi hapari kudiwa muprofita, huya kuno, iwe unotohwanda kana kutiza nekuti unonga uchiona kuti iwe hapana chochaona. Saka zvairwadza. Saka sekuru ndo vachatotibatsira kuti tingaita seiwo nekuti takavharwa nehuroyi. Saka huroyi hwacho tichaitawo sei kuti tigonewo kupfumura mavharirwo atakaitwa. Saka sekuru ndiwo vachatotibatsirawo kuti ah no muzukuru, ukadai ukageza apa nokufumuka. Alright. Ko musikana wakunzwa sei wakatarisa basa rabatwa nasekuru zvichida pamwe wakudzokera kuchikoro? Ndikutofara nezvatwa nasekuru ndinoenda kwasoko ndikuchikoro. Saka uda kuti chii kuna sekuru? Ndinotenda sekuru nebasa ravaita. Aiwa, tinotenda. Zvakanaka. Adzukuru. Vazukuru vangu. Ndabva wale vati haa muri azinji utenda wapita kuuzinji. Mui padapasidwa na pai wache. Padapasidwa wenseni wana wenseni. Akalipa uchimuna wenseni. Mzolini. Hani nhai muzukuru, iwo wataura kuti takawanda zveshuwa, ende hapana kana asipo, vazhinji vese tiripo, asi dambudziko rungo kuna mai. Asi nhau iripo ndeyekuti uyu murume uyu nhasi uyu haana kupa iwe chete wega. Mwei padapasiwa na pai wache. Iwe pawakapiwa nababa vako iwewe, wanizvisa, hauna kupiwa uri chi uri one, makapiwa murangani? Mukana muna verengai mega. Five. Mudapasiridwa mwenseni siku ibozi. Makapiwa mese ka one day. Mapurwa kamutsanangura takatendwa dzimba ngoromera zveko ndo zvakaitwa akomana ese. Ukachita moda kupona. Maita sei imimi? Itai tione zvamakaitiswa. Aita nekuti kubva kumusana kusvika pana apo apo mafuta kusvika pana ozodai manje ukanga wakadai unonga usikazogara pasi, onongedze hwai yobve iyo hondohwe yehwai, bhuru rehwai. Chimukono che. Yaiuya ichirova panapa, zvakasangana neapa neapa, hauputsikiba kudai. Kana ukarohwa sei ngemunhu haudonhi mufight. Ndizvo zvaaititaurira izvo, zvaitoitika tichiona kuti haurohwi wechidonha, tikazozivi zvinoita mushatire wakadai. Wakaipa muntu muyangana moda kuona. Kana iwe wagumbuka, muzukuru wangu, unoona munhu unge saizi ipi? Ah, kudai. Katikitiki. Ndaibanha chero pendoda kana apa hapana wandaione mberi kwangu kuti nda ndikatsama unonga ari mberi kwangu. Ngoromera yembobo. Ungoone mangoromera yenyoka inonzi mubobo, unoiziva? Ehe, ndoiwo wanzwisisa. Ndazwa chaiko. Ngoromera yembobo. Mangoromera yenyoka inonzi mubobo, wanzwisisa? Ndiwegomora zveshuwa. Maita seku. Apa nakulera kuna wepo mwana uko pano na dzukulu mwenseni na lola mafala nakuya njaya ine ndakukonzerani ndatima nkhondo kulera kuti ah twenseni tukachitika bzile bzamala nambo ndikukumbukirani kuti mtakuipa hayi. Vazukuru vangu, nhau iripo ndeyekuti nhasi unowandiwapupura wabatsirwa nasekuru, mese muchacheneswa, mwana apora, handitika? Iwe uripo, mwana aripo, muroora aripo, muzukuru amene murashasha, handitika? Asi nhasi uno vari kuti kana manzi mabuda pano madzokera futi kumba, nditi sekuru vati hapana dzimwe hondo dzichaitika, maninzwisa? Hapana kufungirana kumwe kwamuchagona kuita imimi nekuti machenurwa. Chisanani chakumtima. Budi chinenge chamai kugumbuka gumbuka, sunungurai mwoyo yenyu, maninzwisa? Zvichireva kuti hondo yapera. Ndinotenda sekuru, ndinotenda sekuru, ndinotenda sekuru, ndinotenda sekuru. Adzukuru wano. Vazukuru vangu, imi munofanira kungoziva kuti ava ndisekuru venyu, maninzwisa? Imi munoziva kuti aiwa, ava ndibaba. Funanani kupitiriza kufunana kwamukachita kuti. Munofanira kudanana zvekudarikira zvamaiitirana even kumashure muchaberekwa kana mucharerana, ndizvo. Midzimu yanu isangalala. Mudzimu yenyu waona mukana wekufara, kusununguka, ichigarawo pasi yokuvhurira masango. Midzimu yanu yakatosvibisiwa. Nekuti izvezvi kutaura kuno mudzimu yenyu yanga yakatosvibiswa, asi yakusunungurwa. Nkhata. Icho chikagara chakasunga hata. Chakumangirana palibe necha. Chatokusungira chiraramo, hakuna chinogona kufamba zvakanaka. Simwepo mwakhala mwatsudzirwa chiprofeta chanu icho chire mukachiona ikhali muruti. Imimi mukagara masunungurwa, kana kuti pamaita chiprofita chenyu maitosangana nazvo izvozvi, izvozvi ndo changa chakatosunga futi chi chiprofita chona. Tochiona sekuru, utombotarisana nacho asi. Ah, popora sekuru, anzaimbosangana nazvo. Lero uno. Nhasi uno vazukuru nkhondo iyi tikagara tapedza hondo iyi funa kutsudzurana kuda kusunungurai vanzwa mubarwawo patsva ndizvo kutsogolo na njira ya mulungu mopinda moenderera mberi nenzirawo dzamwari maninzwisisa sekuru havana kuti munofanira kukamura nhau yechechi tensere ndizvo tiri munjira ya mulungu nhau iripo nhasi uno tese tiri munzira dzamwari njira yacho ndeyakupambana asi nzira dzacho ndo dzinotisiyanai pakufamba kwadzena asi tese tivabatsiri maninzwisisa tandiza mwepo wakupata zakuipa munotobatsirwa imwe kubata mushonga yakaipa samufiti umwewo muchibviswa futi uroyi kuenderera ihwohwo kugereja muengerere mukachena moenderera mberi nekuchechi moenda makachena pasina kusviba nekurehwa futi zvekare manizvizvo isai maoko kwete kuetera kubwerera kugereja namanyazi ayo kwete kutadza kudzokera kuchechi nekuda kwekunyara muzukuru waninzwisisa zvingachitika zvinowanika mukurarama ukafuna mbochita mamuna waida kuitawo murume pane vamwe waida kusimba unono wakumana mbo na mamuna apa wazosanganawo nemurume manje wazvona ndatenda nyanga tayani nyanga tayani zvireva kuti urombwa hwenyu hunoperera pano zvese tayai ndizvo mataya lero unondifuna mushoke nhasi uno mataya vasekuru vakuda kuti muzvipise ukwizire wepo mupamuri iwe wega ndochakuchidzira huni dzako wandinzwisa kusvika zvati hwa wanzwa nkhani muchinga makonzedwa nkhani yanu iyi chitani teri mtsikana tsiku ziwiri napoda afike pamuyi patumbo pakhala mankhwala tsiku ziwiri pamuyi nhau iripo vazukuru nzwisisai tisati tatanga kugadzira nhau kana kutopedza nhau izvezvi maninzwisa muchipiwa mishonga yamuchazopiwa mwanasikana uyo haafaniri kuenda direct pamba pafanira kuita mazuva maviri maninzwisa mongonotsvaga pekuti mimi momuchengetesa ndizvo Pano tsiku ziwiri kana pano mazuva maviri anditi pamusha pada kutanga pagadzirwa pagadzirwa mwana ozotevera achigara zvake zveupenyu hwese kamala kukonza mankhwala ayo tsiku yapita mwana kumuyi mankhwala yambwerera mupano sekuru kana vagara vapedza kugadzira nhau idzi maninzwisa zuva rinozobuda musikana achienda kumusha kwenyu ndizvo kune mishonga ichazodzoka zvekare kuno kuna sekuru pane zvavanenge vachida kuzoongorora pazvinhu zvavo uyu kumuyi kwache amfunika akakhala na mankhwala pomwe tsiku ziwiri pamuyi pache uyu zvekare kumusha kwake kune mishonga inofanira kuenda kunogara mazuva maviri maninzwisa tsiku ziwiri zikakhala zamala yabwerere mupano two days idzodzo dzikagara dzapera maninzwisa mishonga yenga igona kudzoka kupi mupite kugereja mulibe mankhwala moenda kuchechi musina mushonga yamunenge munayo zvichireva kuti mutoro yamunenge munayo yamakatsigiswa yese yadzoswa zvekare kuna sekuru handiti? mankhwala anokupasirani ndiyakufunga pamuyi mishonga iyoyo yamukupiwa ndeyekunovhara mhepo dzakaipa pamusha angouya akananza acho akarodza nawo nekuda kwekuti murume uyu ane vamwe vake kana kuti shamwari dzaairoya nadzo kana kuti dzaagere kuroya nadzo anzabwera dzamutombozera mweyi achauya zvekare achida kutomutora kana kumudedza kuti uenderere mberi nechi iwepo chadidi ungatifumule iwewe chokwadi ungandifumure here kuti tiri kuroya tese baba hazvina kubuda here mazuva hamuna kutaura here mazita evanhu amairoya navo Afumuka. handiti ka saka ndochenjedzo nasekuru kuti mishonga ichagara two days modzoka nayo maninzwisisa kuitira vaya vamaibata navo mumabasa amairoya nawo imimi ndizvo vasagone kuuya unokubatai kana kukutongai kuti sei mamala mazotifumura zvimwe zvokugereja mapedza izvozvo zvinhu mochienda kuchechi makasununguka makasunungura pomwe mankhwala manje kwete kuzobata futi mushonga mumaoko mako muzukuru Maita sekuru. Tenda. Tenda sekuru. zvakanaka mabhegi munopiwa aida kutenga imwe yemushonga mudai ndizvo tozokupai mabhegi enyu. Vafunira tsingano zitatu. Panodiwa tsono 3, Piri zitatu. mhiripiri 3, Mbuzi dabarabari. mbudzi yakabereka kudhara kana yekudzimura hondo isi Iyo pamuropa wakuipa. wogezwa paropa rakaipa rangaona riranzo muzukuru. Saka rongai zvinhu izvozvo. Kodzekere chimwe Haufaniri kuti zvidzokerere kana kuti iwewe vamwe vanhu vakada kuuya kuti vakubate miri wako unenge uchitovava zvichireva kuti wagadzirwa wabarwa patsva nasekuru ndizvo. Totenda ngatisei maoko tichisunungurwa tichitsvaga zvataurwa nasekuru. Kuni ushoke. Huni dziri kudiwa kuti zvipiswe izvi. Shoke ndiwe. Iwe wega ndiwe uchapisa muzukuru. Mururu. Zvikuru zvikuru. Vamwe vese tinoenda tinogarira kumiti kwatakagarira kuya uko. Ndikazoseka atadza Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri guru Takatiza Timika mune uturu Nyangatayani Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri guru Takatiza Timika mune uturu Nyangatayani Nyangatayani Wauya muti mukuru Zambia Mukahuru muri guru Takatiza Timika mune uturu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.